RBD News. Mangwana nakanaka tosangana panguva dzenawo ndini Shepard Maravanyika. Hurumende irinoti iri kuvhura dzimwe nzira itsva dzekuwanisa mafuta emota nekusimbisa kuwanikwa kwemadonho anokosha aya munyika yose, kunyangwe zvazvo mvunga mupopoto mumusika wepasi rose iri kuramba ichiwedzerama. Zvino panguva ino mitengo yemafuta pasi rose yakawedzera nekuda kwekusawirirana kuri kuitika muMiddle East, rinova dunhu guru rinogadzira mafuta, izvo zvakanganisa kutengeswa kwawo nekukwira kwemutengo wechigadzirwa ichima. Muchinyorwa chabudiswa neZimbabwe Energy Regulatory Authority, maringe neongororo yemitengo yemafuta petrol yava kuita $2.17 per lita kukwira kubva pa$1.71 per lita, uko diesel rakakwira kubva pa$1.77 per lita kusvika pa$2.05. Danho iri rinonzi bandiko remamwe matanho akapamhama ari kuenderera mberi ekuona kuti musika wagadzikana uye mafuta aramba achiwanikwa. Nguva pfupi yadarika hurumende yakatora danho rekuderedza imwe mitero nemiripo yemafuta kuitira kudzivirira vatengi kubva pakunyanya kuwedzera kwemitengo zvinova zvakabetsera kudzikamisa mitengo iyo inonzi ingadai yakakwira zvakanyanya zvichienderana nemamiro ezvinhu mumusika pasi rose. Vakuru vezvimba vanoti kupasiwa mibairo yekushanda zvinonwisa mvura kwavakaitwa nguva pfupi yadarika kuchasimbaradza chidokwa-dokwa nemanyukunyuku avo pakuzadzikisa chinangwa chekuwana maguta nemaruwa akashambidzika zvemhando yepamusoro muna 2030, vachitaura neZim Papers Radio News. Sachigaro vechikamu cheplanning kukanzuru yezvimba vaClemens Chingindi vakati havasi kusiya munhu nenzvimbo mune zvebudiriro kuitira kuzadzikisa muono weVision 2030 kubudikidza nezvirongwa zvakasiyana. Sezvimba tinoti hatina watinoda kuti asare kumashure kana nzvimbo yatinoda kuti isare kumashure kuti takatarisana neVision 2030. Ndinotenda zvikuru. Sachigaro vezvimba vaSpencer Magaya vakati vari mushina-shina yekuisa mwenje nzvimbo dzakasiyana. Zvakatsenderwa nasachigaro veHousing kukanzuro iyi Amai Regina Gore vachiti vari kushandisa zviwanikwa zvavo nemari dzedevolution kuvaka makliniki nekuunza dzimwe nzvimbo vandudzo pasina nzvimbo iri kusiyirirwa muurongwa uhu. Tinotarisa tine Kaungwa clinic isu sezvimba tine mari yedu yatakaisawo imomo kuti kliniki ivakwe iyoyo, tichibatanidza nemari dzedevolution, tichitenda nahonorable minister vedu, Minister of State Honorable Marian Chombo ndimai vatakapiwa vanoteverera each and every zvinhu zvatinoita mazvimba kuona kuti zvafamba mune zvakanaka here, hapana kubiridzirwa kwaitwa vanhu zvekare here. Saka ndinofara zvikuru nekuda kwekuti hakuna kuchasarira mazvimba sekureva kwandamboita kuti Sachigaro vezvimba vaSpencer Magaya vakati vari mushina-shina yekuti pave nemwenje nzvimbo dzakasiyana kuitira kuderedza njodzi dzinosanganisira kubirwa nemakoronyera manheru, kurumwa nenyoka nezvimwe. Matowns edu sebhangeti kutaurwa iyoyo tinoona tokapinda mubhangeti iro gore radarika tikanoisamo 2 ma-street lights. Nanzwa vachitaura nenyaya yenjodzi dzokubatwa kwiyo mukufamba. Titori ne2 ma-street lights akaiswa ma-tower lights chaiyo mubhangeti. Tine 2 zvakare takaisa mamurombedzi ma-tower lights. Tine rimwe chete ratakaisako rafingora zvichiendera nokukura kwakaita ma-small towns edu yavo. Saka izvizvi ne2 ratakaisa kunyabhira zvichiitirwa chiti kuda kuredusa njodzi. Mutungamiri wenyika Dr. Emerson Mnangagwa vakaparura urongwa hweminimum service delivery standards kubulawayo muna Juni gore rakapera uri kutasirwa kufambisa zvirongwa zvakananga kuzadzikisa muono wekuwana upfumi hwakazazanuka panosvika 2030. Tisipedzisa nekutarisa zviri kuitika kune dzimwe nyika apo vanoziva zveupfumi nezvematongerwo enyika vafananidza hondo yemitero yakatangwa neAmerica senguruve iri kuzvikanga nemafuta ayo. Zvinotevera ongororo yakaitwa iyo yakaona mafactory emaAmerica
America ari kutatarika kuwana chouviri kubva pakaparwa mitero yezvigadzirwa zvakasiyana nemutungamiri wenyika iyi vaDonald Trump. Ongororo inojekesa kuti nyika iyi yakarasikirwa nemabasa anodarika 100,000 muchikamu chekugadzirwa kwezvinhu mugore rakapera. VaTrump vakatara mitero iyi vachiti danho iri richabetsera kutsigira mafektori emunyika iyi, izvo zvakabva zvakanganisa mafambiro ebasa muchikamu chemanufacturing. Kuwedzera kwemari yezvigadzirwa zvinopinda muAmerica kunonzi ndekumwe kwabatidzira pakudhura kwekuita zvemabhizimusi mune zvezvigadzirwa muAmerica. Idzi dzanga dziri naho dzimwe uchadzidzwa muawari rinotevera mangwanana kanaka.